Mangwanani akanaka muri yeZimbabwe, tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa. Kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika, tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi mukoma, ndisvitsireiwo nyaya yangu kune vedare renyu. Handinyatsokunzwisisa zvinoitika pandiri. Zvakatanga ndiri form 2, now ndava nemakore 42. Saka ininiwo ndakakurirawo kumusha. Ndakaenda kuholiday kutown kwasekuru vangu, saka vaiva neimba nemaroja avo. Rimwe zuva ndakangonzwa ndichida kushanyira amainini vangu kune rimwe location. Ndakaendako zve2 days ndichidzoka zvichinzi muroja ainge akatofa. Hanzi muroja uyu akangowanikwa mumba, ainge akapfugama akafa. Asi ndichimuziva muroja iyeye ainge asingamborwari. Zvinova zviri zvinhu zvekuti zvakandishamisa. Mukoma nehudiki ndakangoti zvinowanikwa mukurarama. Ndakazoti paya ndapedza form 4 ndava kutsvakawo basa, ndokubva ndachizoriwana basa, ndokubva ndachizotanga kushanda samaid. Ndava kushanda samaid kudaro mhuri iyi yaiva nemashops, saka mwedzi wepiri ndakachinjwa ndokutanga kushanda mushop. Muridzi weshop aiva nevakadzi vekuwanda, saka vaigara pashop ipapo vakabva vachizotanga kufunga kuti inini ndainge ndava kutodiwa, asi kwete mukoma. Baba ava havana kana zuva rimwe chete zvaro ravakambondisvitsa shoko. Vakatanga kuita godo vamwe vaya vandainge ndichishanda navo. Rimwe zuva vakabva vachizonditsvakira nyaya. Ini ndikati basa racho handicharidi. Mukoma, ndaiva ndiine chikwereti nemukadzi mudiki. Mukadzi uya mudiki akabva achizotora jira rangu pamari yake iyo yandainge ndichimukwereta. Saka akabva achizoti wotosiya jira rako. Ndokubva ndachizoenda kutown ndikatanga kushanda pamwe. After 2 months ndakati ndava kushanda paya, ndo pandakazoti ndawana mari, ndikabva ndachizofunga kudzokera kuya uko kwandainge ndakasiya jira rangu. Ndakadzokako kuya kuti ndinotora jira rangu ndinge ndichivapa mari yavo, ivo vobva vachizondipa jira rangu. Mukoma nashi ndakati ndichisvikapo ipapo vakabva vati kwandiri 2 weeks ndichingobvapo usiku, hanzi firiji yakaputika, dziya dzekudhara. Vanhu vakakwanisa kutiza neupenyu, asi shop yakatsva, bhawa rakatsva, imba ikatsva. Mukoma mukadzi mudiki uya akatanga kuchema, akati sori, jira rako rakatsvira mumba. Zvakandishamisa mukoma. Ndakazoroorwa paya vana vangu 2, saka ndakaroorwa vabereki vemurume vasipo, vainge vakashaya. Takagara zvedu, inini ndairima madomasi, tikatoenda kutown kunotengesa semazuva ose. Saka ndaiita 3 days ndichitengesa. Ndakazosvika pamba zvichinzi takavaviga nezuro. Ndakapera simba neizvozvo zvakaitika. Ndakazosiya marriage iyoyo ndokubva ndachizopinda mune imwe marriage, apo paiva nevabereki. Ndikati ndirere nerimwe ramazuva kuma2 usiku ndakaona chiedza, dho rakavhurwa, vamwene vangu vachindigamuchidza kiti. Saka pavakaona ndakatarisana navo, ivo vamwene vangu ava vakakanda kiti iya mumba mavo, ndakavhunduka. Apa ndairota, ndokubva ndachizomuka kubatidza light. Dho rainge rakakiwa mukoma. Chakandinetsa ndechekuti kunyange dho rainge rakakiwa, saizvozvo ndakaona kuti kiti iya yainge irimo mumba. Ndakaikandira panze kiti iyi. Mangwana ndichimuka, vamwene vangu vakaswera vachipopota, hanzi vanhu munorova kiti dzangu izvezvi, tarisai muone kuti kiti yangu iri kurwara. Kikikikiki. Murume akazombonoshava kikikiki akasadzoka. Inini ndikati chamboenda kunoshanya 2 weeks. Ndakazonzi vatezvara vako vashaya, hanzi amai guru murooravo vakabudirwa vakafamba senyoka parufu rwavatezvara. Ndo zvinoitika pandiri. Now ndava kuSouth Africa. Kana muchinge mazoposta muzondiudzawo kuti ndinge ndichizotevererawo ndiri mucomment section.
Strange things indeed they do happen in this world. Kana usati wakambosangana nazvo zvimwe kuda, unokwanisa kuti majokes. Vanzvadzi vedu ava vakabva vachizotumidzira audio, ndikavakumbira kuti audio iyoyo tinge tichizoiplaya. Regai tinge tichiplaya voice note ravo. Kana uine any personal story that you want to share, zvimwe kuda tinofanira kuti tinge tichimboitawo mamwe maepisode whereby we just share personal stories tichingokurudzirana. So you can also bring your personal stories. It does not have to be a secret. Makuriro awakaita, matambudziko awakasangana nawo, you can come with those stories, then we can share them panapa pa platform. Saka regai ndiplay voice note ravo iro ravakanditumidzira. Zvakangooma hazvo veduwe. Koma kana vaposta nyaya yangu muzondiudzawo mukoma. Apo pandazonyora kuti ndaroorwa, ndisati ndatoroorwa, ndichiri kushanda, ndichiri kutoshanda. Taitogara naambuya vedu, mai vababa vedu. Saka mukoma, zvimwe zvacho zvinongoitika so handizozvinzwisisi. Ndakatogara pamusha pevabereki, saka ndinongoziva kuti ndinongotsvaga mabasa ndichiita semuchiri vana zvino. Ndatotaura une friend yangu, mazuva ano ndiripo. Kana ukanzwa anoda musikana webasa ndiripo. Saka rimwe zuva akangomuka akauya, achisvika nemunhu zvikanzi utodiwa kuenda kubasa. Ndikatofara paya, ndikatorongedza noziva zvechiudiki, ndikatobuda ndikatooneka, ndikatoenda kubasa. Koma ndakangogara mwedzi umwe, ndakazoti ndararama musi, ndikarota hope, ndikarota mbuya vangu vachinditi bhabhai. Saka hope idzidzo dzakandishamisa. Ndatomuka ndichitoudza mukadzi musikana wandaisheya naye rumu kubasa ikoko, ndarota hope mbuya vangu vachindibhaibhisa. Havana kutaura neni, but vakangopfuura nepamberi pangu vachiwevha maoko zvazvo zvokuti bhabhai. Kuti chingava chii pamwe uri kuvafunga. Ndakazvaona pamwe takagara 2 weeks, totozoona mazuva iwayo kwaipostiwa tsamba dziya dzemumaleta box dziya ndo dzaipostiwa. 2 weeks ndaona tsamba ichisvika ichitonzi mbuya akatoshayika, takatovaviga, uudzewo dzimwe hama. Mukoma, zvinhu zvacho aya, kuti ndizive kuti ndakambofunga kuti ndinoroya. Sei vanhu vachida kufa ndinongobva panzvimbo, ende zvimwe zvinoitika sepressure kuti ndinotofanirwa kubva. Zvinotondivhiringidza zvega zvokuti ndega ndinongoti ndakutobva panapa. Ndichingobva zvakadaro zvisachiitika. Saka pamwe pacho iyezvizvi ndakunoku, South Africa kuno wandari, ndakufunga kuti pamwe ndinonyanya kuchengetedzwa inini, kuti handifanirwi kunga ndichiona zvinondivhiringidza muupenyu hwangu. Ndauya kunoku, koma ndakambochinja, ndida kuchinja location ndinogara kwandaiva ndawana. Ndakatonoenda nezvikuku zvedu tichisungirira maketi, ndikatotongedza chibhegi changu, ndikatotora mari yerini, ndikasiya ndagadzira mumba mangu ndoga, ndakatoswera ndiri bhizi. Mukoma, ndakazongoti mari yendaida kubhadhara rendi yangu, munhu wachanza kuti saka uda kubhadhara rendi here nhasi? Ndikati nhasi handisibhadhara, but mari ndakanga nditonayo ndabonaya kumba. Ndichisvika kumba, wangu wakabva wasviba. Handina kuzodzoka kumba kuya kwandakasungirira makete, nemakete nacho handina kuzomatora. Mukoma, ndakazoti kwapera 2 months ndichitongodarikawo, ndakaona panzvimbo ipo paya pamba yandakaisa makete, imba yandakaisa makete, ndakaona riri dota. Ndikashamisika, ndikabvunza kuti ko chii zvikai? Pakatsva. Ndakangozoona moto wabaka. Mukoma, ndakati ndakararama musi, dzimwe paipi dzimwe tambo dzemagetsi dzinojoinwa idzi. Mukoma, yakati bhamu usiku, pakati pousiku yakati bhamu. Laki yakati bhamu, ichiputika ichitanga kupfuta. Ini ndakatomukawo ndikatogarawo pachemba ndichiti ndiwete. Nguva ina ndichiweta ndo pakaputika magetsi, moto ukatanga kubvira. Zvekuti dai ndaka
ndakarara hope ndakafira mumba mukoma vakaoma. Imweniwo futi boyfriend yangu yandaifambidzana nayo yemuno uniye aitova netumari twake mukoma, takangopesana nga zve4-5 months tisingataura tese. Anofunga akachinja line, handiziti zvii zvakaitika. Anotanga kurwarana tuchibva aisagara munzvimbo imomo, aiva nemba yake achipota achiuya. Saka pandakarasa contact naye ndaipota nichinda mumba wake ndichinobvunza kuti angova ari panei. Koma ndakashamisika rimwe zuva ndakangogara ndichinzwa mwoyo kuti regera ndimuke ndiende kwaangu uri mbonovaona. Ndichisvika ikoko ndakatowana mota dzakapaka ndikatofara ndikati nhasi angu ndavawana. Mukoma ndakashokewa ndichiudzwa kunzi angu vakasofa mwedzi wapera. Mazuva kuti mukoma ndipo pandakatanga manje ndichibatanidza nemaconfessions ese amunotiverengerawa nezvinoitikawo muupenyu hwangu ndikati handiyani mbosheyawo nyaya yangu. Pamwe pane akambosanganawo nazvo oro pamwe pane zvinotoitikawo zvisemu nezvinoitikawo pandiri. Mukoma ndizvo ndinoda kutaura hangu, angoti nditaurawo tichingoteererawo maconfessions evamwe tichirwawo muchinzwawo yedu. Saka ndizoti kuti ndisi ndine chivanhu nati nditichi ndine vamwe madzavo akasombondibatsira kare akanditi mune shavi riri pamuzi. Saka ini shavi racho inandirioni, but mukoma ndinoti kana ndakagara ndiri ndega ndichizvigarira ndega ndine imba yangu. Mukoma mari kana ndikatengesa hapana chisingatengwi, mari chaichaya handishayiwi. Imwe mari ndinotoshamisika ndakawacha hembe ndakawachira mari nehembe ndisingazivi ndine mari. Koma ndinoita imwe mari yekuti so but ndikangoita boyfriend ndikangogara nayo zvinhu zvangu zvinooma zvese kuti gwendere kana randi. Izvozvi zvino ndichigara nemuboyfriend yangu ndikahodha mumahandbag. Mukoma ndakagara pamberi pachema. Mukoma mahandbag iwawo haana kumbotengwa. Ndakaita kunga 6 to 7 months ndichitenderera nemahandbag iwawo, hapana kana 1 rakatengwa kana 1. Saka unobva uchauziva kuti zvinofamba sei. Koma miro postawo yako pamwe pane chivanhu chiri pandiri chinoda kugadziriswa but zvinhu zvangu soka ini hangu ndakambofunga kuti pamwe ndoroya ndikati kana dai ndichiroya dai ndichimborotawo ndiri kumakuva dai ndichizomuitwa sei handizivi. Pamwe pacho ndombofunga kuti kunozongosangana nepfungwa dzakawanda koma pari bho. Vedare ndo voice note iro randakatumidzirwa richibva kuna vahanzvadzi vedu. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Murume wangu anogara achindituka, iye anenge achiti une trauma, saka unofanira kuti unge uchienda uchinobatsirwa. Enzwaiwo izvo zvakaitika kwandiri vabereki vangu vasati vazouya kuno kuAmerica. Vose vari vaviri vabereki vangu vakashayika. Murume wangu ari kuti tikufanira kuti tinge tichidzokera kumusha ende tinobva kumaraini mamwe chete. Takazosangana zvedu kuno by the grace of God at a certain university. Saka chakazoitawo kuti baba mushure mekunge vauya kunoku namai vange vachizoramwa. Inhau yezvakaitika apo pavainge vachiri kumusha. Baba vangu ivo vakatiudza vakati pavainge vachiri mukomana wechidiki vakabva vachizorohwa nezvinhu. Vanoti masikati acho iwawo vakasangana nevamwe bangukuru vavo vakabva vachizonzi nabangukuru vavo, iwewe uregedze zvauri kuita. Hanzi baba vakatofungidzira kuti zvimwe kuda vainge vaine musikanzwa iyo yavainge vachiita. Vakati zvipiko zvandiri kuita?
vakabva vachizonzi izvozvo zvauri kuita zvekuti unoramba uchingoverenga, ndakakuudza kuti siyana nekuramba uchingoverenga mabhuku, uri kuzvinzwa here zvandiri kukuudza? Saka baba vakabva vachizodzoka kumba. Vakati vari muroad pavakazosangana nasekuru baba vavo vachida kuvaudza, hanzi makabva machizongonyuka nyoka iyo yakabuda musango iri kobra. Ndokubva vachizoregedza kuudza baba vavo. Usiku hwacho ihwohwo vakati vachida kutora matextbook avo kuti vange vachiverenga, because vaiva munhu ainge achigona chaizvo, vaitozivikanwa village rose kuti baba vainge vachigona kuchikoro. Hanzi vakati vachinovhura textbook zvekare vakaona nyoka yainge iri pamusoro petextbook ichida kuvaruma. Usiku hwacho vakarota zvekare banguru vachivaudza kuti kana ukaramba uchingoverenga uchaona zvandichakuita. Baba vangu vanoti ivo vakazotanga kurwara zvainge zviri very serious. Pamba hanzi pakazouya umwe akazovabatsira, uyo akazoudza vabereki vavo baba kuti vaisafanira kuti vange vachiudza kana ani zvake weukama kuti baba vainge vachirwara. Baba vakabva vachizobviswa kumusha vakachizotanga kugara muHarare. Vainge vachitogara kumba kwevamwe vamudhikoni avo vaibvawo kumaraini kwedu, ndo vainge vava kugara nababa, baba vachienda kuchikoro. Baba vangu vakazoti vapasa, hanzi banguru vakaita mhiko yekuti uyu hakuna kwaanombofa akaenda achadzoka, ende chichava chidhakwa chekupedzisira. Hanzi banguru ava dzimwe nguva vaitomboganga, hanzi vaienda neskadhi iroro vobva vazonoriisa paguva rababa vavo vanasekuru vedu, vobva vatanga kudeketerera vachitaura mazita evana vose vakazvarwa nevamwe vachazozvarwa mumhuri, ivo vachiti vanofanira kuti vange vachizova marombe, zvidhakwa, vasikana vachizova mahure. Mukukurawo kwedu mukoma, vana baba vasati vazouya kuno kumhiri kwemakongwa, hanzi pamba paigara pachiuya gudo pose apo baba vangu pavanenge vawana mari. Hanzi motikari yavo yaingogara ichingofa, isuwo sevana hanzi taigara tichingorwara nguva dzose. Ndo pavakazowana mukana, hanzi ipapo vakasangana nemaspiritual battles mamwe ainge achityisa, asi nenyasha dzaMwari vakazogumisidzira vauya nesu kunoku. Saka murume wangu ari kuti tinofanira kuti tinge tichidzokera kumusha. Apa vabereki vedu mukoma vakati no matter what hatifaniri kuti tinge tichidzokera kuZimbabwe. Nawo murume wangu anoti zvinoreva kuti iwe haudi kuti tinge tichivaka, it means kuti you hate your own skin. Ndakamuudza kuti I am someone who grew up under an environment of spiritual attacks and my parents they used to fight a lot. Saka zvinhu zvandakaona ende zvinhu zvandinotya kuti kana tikadzokerako kumusha, vaya avo vainge vachida upenyu hwababa vangu vanokwanisa kuzokanganisa inini kana kundikanganisira vana vangu. Please mukoma ndibetsereiwo. Am I being unreasonable? Sezvandiri kuudzwa nemurume wangu ari kunditi you are being unreasonable. Pane pamwe paakatomboti kubva zviri nani kuti ndingotsvaka hangu wacho anenge agara ariko kuZimbabwe asingatyi kuroyiwa, unoti uchararama uri kuno kusvika rinhiko. Kana mukaposta muzondizivisawo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu mucomment section. Hanzi ndo zvakaitikawo izvo, saka vanotya kuti vange vachiuya kumusha, vanotya kuroyiwa nekuti vabereki vavo vakangokura vachiona vabereki vavo vachirwa vachisangana nemaspiritual attacks akasiyana siyana. Saka hanzi ndine trauma. Ngativabatsireiwo vanzvadzi vedu ava mucomment section.